Hechinoyi chiziviso chinokosha. Isu vengoda Granites tine Black Friday promotion kubva musi wa 22 kusvika musi wa 29 November. Mukatibata vanoda kuisira maTombstones hama dzavo, hama neshamwari dzavo dzakashayika vanoda kuvaisira maTombstones, tishanyirei paHarare Showgrounds and Warren Park branches, kana kutibata panhamba dzinoti 0774 140646 kana 0771 193 862 kana 0780 258 187. Tingade kukuzivisai zvakare kuti ipapa tiri kubvisa 20% off, cash 15% installments. Tibatei isu vengoda Granite. Ndaisa zvanza muri yeZimbabwe. Regai nditange kumhoresa vana makombe nhasi. Humba vana Chirima nemuromo. Ndobva ndaenda kuvana Mukanya mahomu. Kunyanga uko kune vanhu kunonzi kuchi kunyanga kune nyoka inonzi chiko zita rayo. Ndakumhoresai ndichaitsvaga zita renyoka iyo. Vana Chiherayo handikusiyei, ndozviziva zvinoitika kwamuri vana Chihera ndikasakukwazisai. Vaira Shumba ndaisa zvanza. Ndosvika kuna Nzou Samanyanga Wazungu Edande ndaisa zvanza. Vana Maposa Nungu Dziva. Aiwa, ndingakupedzei mese muri yeZimbabwe. Vandisina kukwazisa ndichakukwazisai mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Honguka muri yeZimbabwe nhau yatinayo ndeyaTencent. Atinoona patakaburitsa mavidhio vanhu vaimboti Tencent simba iri ari kurowana kopi, ari ega here kana kuti pana someone. Ndikagozonzwa mumwe akutaura kuti ko aijunga netsvimbo uya ndiani kana Tencent aizviitira ega. Ndonhau yatinayo muzuva ranhasi. Ivavoka ishumba inodhrowa. Nhasi uno tiri munzvimbo yemazowe. Tateera kasekuru vari kubatsira Tencent, vari kupa simba kuna Tencent. Vatitsanangurire kuti nhai tinoda kunzwa kwavari kuti nhai sekuru zviri kumbofamba sei, chiko chiri kuitika kwaTencent. Takaedza kumbotaura nemhuri yacho, makaona paya chingoti aiwa zvakazviita zvega. Icho kwadere kuti zvakazviita kana kuti pane akazvikonzeresa kuti zvinge zvichiitika. Ndo chirongwa chatinacho muzuva ranhasi. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Regai shumba imbodzowa. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Panapa tina sekuru Shumba. Regai tise zvanzaka nai Mondoro. Makazimba here? Takasimba here changamira. Aiwa, tinotenda. Kunobviwa. Kunobviwa kuchiri nani zvako. Tinotenda. Veruzhinji vaiti Tencent simba ari kurowana kupi. Ini ndakakuonai paya muchijunga netsvimbo. Saka ndaida kuti ruzhinji ruda kuziva kuti chii chaizvo chiri kumbonyatsoitika, nekuti vemhuri havasonyatsotsarangura kuti Tencent simba rake ari kurowana kupi. Ndosaka takuteerai nhasi uno kumazowe kuno kuti tione kuti mutitsanangurire kuti zviri kumbonyatsokufamba sei. Tingade kuziva
kutangira pakuti imimi kuti muzopinda padare raTensen zvakafamba sei? Totangira ipapo. Zvakanaka Changamire, ndoisa maoko. Aiwa, tatambira zvanza. Kumhuri yeZimbabwe. Ini zita rangu ndinonzi Sekuru Shumba. Ndinoita matare. Panyaya yaTensen inoda kuzikanwa neruzhinji rweZimbabwe. Zvechokwadi. Vakauya pano vachibva kunyazura kwaRusape uko. Kuuya kwavakaita kuti vazive dare rino raSekuru Shumba. Pane mukadzi akambouya pano padare akabatsirwa, anobva muHarare. Ndiye akasanganawo nemhuri yekwaTensen akanziwo aiwa tine kumazoe kwatinosimboendawo tichinobatsirwa. Zvamuri kuti muri kutambudzika, muri kunetseka nhau yenyu, handi tisvikewo ikoko. Ndobva ndavaona vachisvika pano padare vaina mwene wazvo Soko yepabudiriro 5. Vasvika zvechokwadi, vakapinda mudare vakatsanangudzirwa zvavakatsanangudzirwa. Ivo vakakumbira vakati aiwa zvechokwadi zvamuri kutaura hakusi kunyepa, ndo zvatatofambira pano. Mwana ari kuroteswa, kune mwana iye ari kusvikirwa nengozi airoteswa naTensen. Zviri kudiwa naTensen. Tensen achiti handina simba, hama dzangu mandiregerera, ndibatsire iwo ndiwane kunorwisa vana. Vauya pano zvechokwadi, takasvitsa mweya waTensen pamwana wakomana wake paari kusvika. Asvika Tensen ndokubva ataura akati iko zvinozvionai ndakaneta ndakarukutika, handina simba. Tichibva tamubatsira tirimo mudare imomo, ndomo zvakatangira, hondo ndoma yakatangira imomo. Akabuda mudare umo akaenda panze apa akatanga kurwisa. Akavimbisa ari pano kuti Changamire, ndatenda nezvamandiitira zvokundipa masimba. Ndakuchienda, asi kuenda kwandiri kuita musi wa18 October muri kushedzwa kudare kwaChief Chiduku ndichinoripwa. Tikati alright zvakanaka, ndizvo here zvamamuchida hama dzacho? Hama dzacho dzikati aiwa ndo chaizvo zvatafambira pano. Vachitanga kusvika pano pakasvika vana vaviri vaTensen. Iye ari kusvikirwa nengozi yaTensen nemukuru wacho anonzi Roni nababa munini wacho anova munin'ina waTensen namai ava vakauya panapa vari vana. Abva panapa zvechokwadi vakaenda vakanosvika kwaRusape. Vasvika kwaRusape ndakazoona ndakufonerwa panonzi sekuru zviya zvatakafambira ikoko musi wa18 waitaurwa naTensen kunzi muchashedzwa musi wa18 October. Tashedzwa kudare kwaChief Chiduku, saka tiri kuuya kuzokutorai tiende kudare kwaChief Chiduku. Zvechokwadi vakasvika panapa vakandisimudza, tikapinda muHarare tikaenda tikanosvika kwaRusape. Tanosvika kudare kwaChief Chiduku, vamujuru vakauya vakapira nyaya yavo, vakataura zvavakataura, vakabvunzwawo kunzi ko mwana ari kusvikirwa nemweya uyu kuti muzive kuti ndiTensen ari kutaura ari kupi. Vakanongedza musikana akanga aripo ipapa, angabva kuCape Town, afurufushwa ari kuCape Town. Zvadaro vanhu ndokubva kuti ngaachisvika kaTensen pamwana wenyu musikana uyu titaure naye, nokuti ndo paagara achisvika. Tensen haana kusvika pamusikana uyu. Ndobva chief vabvunza vakati ko imimi vekwachipwa miti anosvika panani? Zvikanzi anosvika pamwana wedu. Ine ndakagara sekugara kwandakaita naChangamire wangu ava. Zvechokwadi vadaro ndakangotora tsvimbo yangu ndobva ndangomuguma saizvezvi kuti Changamire svikai mupedzerane nevanhu venyu. Tensen akabva asvika, vanhu vese vakatarisa vakaona zvese zvakaitika, vakakurukurirana namujuru kusvika pakuripa. Mujuru akaripa dzake mombe 27 dzaakachajwa akapedza. Tikapinda nhasi unowe yatakafambira Friday yapfuura iyi yaGandhi. Gandhi akaripiswawo dzake 30 akatopedza nezuro una Sunday uyu. Ndoba ndaitofonerwa ndichinzi mbiri dzeyadzi dzakainzi dzatiza dzazouya, vakatoenda kwaChief. Ina handakwanisa kuenda kwangu, vakazoenda kwaChief vakanogamuchira mombe dzavo mbiri. Ndo zvakaitika pana Tensen. Tensen haasi kufamba ega, ndiri kufamba naye, asi kuti kana tiri payapa ndendisiri kuzviratidzira hangu, asi ndendinaye, nokuti kuti awane simba rekumira achitaura riri kutobva kuno kudare. Kopa mune muchimujunga junga netsvimbo paya kunyanya paanenge atanga hasha, chii chinenge chichiitika? Ndichidzora hasha dzake dzaanenge ainadzo, nokuti tikasadzora hasha dzeyadzi
anogona kutotanga kutorwisa vana vakamuponda. Saka ndei ndichitodzora hasha dziya dzekuti aiwa dzikama iwewe, hatina kuuya kuhondo, tauya kuzoyananiswa. Iwewe chauri kuda handiti kuyananiswa kuti tinzwisisane nevanhu ava vakuripi. Zvino kana ukange wakuchiita zvehondo tinozoripana sei? Iwe wakuita zvehondo pamberi pamambo hazvizobuda. Saka kubaya netsvimbo kwandei ndichiita ndei ndichidzikamisa hana yake Tencent kuti adzikame nokuti simba riripo rakawandisa. Saka tiri kuti isusu Tencent vasati vauya kwamuri, chii chaiitika kwavari kuti vazive kuti tinokwanisa kuwana simba rekuti Tencent amuke? Chaiitika kwavari iwo, Tencent aiuya kuhope achirotesa mwana uyu, achitaura zvaaitaura. Mwana uyu achitsanangudzira hama dzake, hama dzisiri kugamuchira zvakanga zvichitaurwa nemwana uyu kuti aiwa ndiri kurota ndichinzi nababa zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. Ivo vachitaura zvekare vari kuti mweya waTencent wakatombosvika mumusha umu vakataura nawo, asi wakanga usingakwanisi kudonongodza zvese nokuti akanga asina simba. Uko kwaienda achinorwisa uko nepaguva rake panga pakatsipikwa. Saka vauya kuno kuvandisimudza, ndakaenda ndikanotsikira mukati medumba ravo. Ndatsikira mukati medumba, takaenda paguva tikanoita zvatakanoita, kumusimudza zvekare nekumupa simba rakawandisa paguva pakuti asimuka aenda anorwa hondo. Ndinotondera tiripo paya, ndakuoneka ndikati ko imimi maakusimukawo here? Makati ndikusimuka manje hatirare pano. Chii chikonzero chinoita kuti musarare pamunenge muchiita basa renyu? Matare haatitenderi kuti patinenge taenda tikanoita matare saizvozviya izvi torara ipapo. Kana kudya chaiko hatitenderi kuti tinge tichikwanisa kudya ipakunze kwekutoti ndafamba nevangu vandofamba navo ava ndo vanokwanisa kundigadzira chikafu ipapo ndodya. Muri kuti hamutenderwi kunge muchirarapo. Mukararapo chii chinoitika? Hapana hapo zvinoitika, asi ivo madzitategura havatitenderi pamurau wavo. Iwo havatitenderi kuti titi isusu patinenge taita matare akafanana neiwaya yengozai towanika zvekare tichirara ipapo. Mumadzinza umu mune vakawanda, vamwe vanenge vachipokana nezvinenge zvichiitwa, vamwe vanenge vachizvigamuchira, vamwe vasiri kuzvigamuchira. Hushereketwa hwakawandisa mukati memisha yatinorarama tiri. Saka ndo zvimwe zvacho zvatei tichiitira izvo kuti panguva yandicharara panzvimbo, vaya vanenge vachida kuedza kuda kuona kuti zvaari kunzi iyei ndiye ane simba rese rekusimudza Tencent, regai timbonomuedza. Medzisiri yacho tinopedzisira taakubatana taakuchiita zvisirizvo zvatafambira. Ndosaka tichizoavhoidha izvozvo kuti aiwa kwete, isusu hatifaniri kunge tichirara panzvimbo. Mune muchiita kukurirwa here kati kuvakurira? Aiwa zviri paviri, unogona kukurirwa, unogona kukurira, nokuti chikurire chine chikurire chacho. Ini hazvirevo kuti kana zvandiri godobori kuda izvi ndine simba rese handikurirwe. Aiwa kwete, ndokurirwa, ndinototyawo, ndotoriwo nevamwe vandototyawo kutoti izvi zvandizvikwanise izvi, izvi ndozvikwanisa izvi. Ndei ndatoonawo kuti aiwa zvandakuchitamba nazvo panoka izvi hazviite izvi. Ndiri kutamba nemoto apa. Veruzhinji vakade kuziva zvakare kuti imimi muri chii? Muri n'anga, muri svikiro, muri mhondoro, muri gombwe, muri chii? Inini ndingati ndiri gombwe. Nokuti pandiri pane vashanu vanosvika pandiri. Ndiri gombwe, ndiri mhondoro zvekare. Ndine varume vanenge vatatu vanosvika pandiri, nambuya nevasikana vemadziva. Saka ndine vashanu vanosvika pandiri. Zvichireva kuti vanoda kubatsirwa nhau dzemanjuzu haisi problem? Harisi dambudziko, tinotekaidza zvese izvozvo. Tiri papo panhau dzevanomuka vapondwa ava, zvinoreva here zvokuti kana kumba kwedu isusu ndine hama yangu yakapondwa ndinogona kuwana zvandoita kuti ndiuye kwamuri amuke anorwisawo ega? Zvakanaka chaizvo, tinokwanisa zvese izvi kuenda kunomutsa mufuyu paguva rake. Tinotangira paguva rake, ndopatotangira ipapo. Toita zvatoita, tomutsa munhu uyu oenda unorwa hondo yake. Totanga kubvundukira paguva. Ndatenda zvangu.
Pane vakaisa meseji zuro vachiti Shurugwi dai tense namboya kuno negweru, hanzi gweru kwanyanya kupondanwa. Saka vegweru mazvinzwaka, kana muri kuda kumutsa hama dzenyu idzodzo dzakapondwa idzodzo nemashurugwi acho, aiwa hanzi nasekuru Shumba harisi dambudziko, inodzvaka mhondoro. Tichifambira mberi, kunyange zvazvo takuda kusvika kwamvura yacheka makumbo, taona iri basa rekumutsa vafiri vachizvirwisira hatingambofe takati munogona here, nekuti kugona kwenyu tiri kukuona. Nderipi rimwe basa toziva kuti munogona kunge muchibatsira zvakasiyana siyana, asi mune maareas amunazoti izvi neizvi neizvi ndo kwangu? Zvakanakai. Pane zvimwe zvese izvi vane matambudziko embereko, pana patinotambanudza tinouchika. Vari kunetswa nemidzimu iyi ndo yavanoti mweya yemadzinza. Vari kunetswa nemidzimu iri kutadza kusvika, pana patinosvitsa. Vasikana vemadziva pana patinotamba zvekare mitambo yemadziva. Tochizoita vari kunetseka nenyaya dzemabasa. Vane minyama vari kuda kugezwa minyama, zvese tinoita. Chatisingagone kuita panapa kurombesa, panapa aiwa ruzhinji rweZimbabwe. Kana wanga uchida kuromba kwandiri usauye, nokuti ina handirombese, handideure ropa. Ndiripo pakutambanudza nhamo nematambudziko zvanetsa mudzinza, zvanetsa mumusha, zvanetsa mumabasa. Tinotambanudza. Imimi pamunoita dare renyu, munofamba mega here imi? Kwete, handifambe ndega. Ndine vandinofamba nawo. Ongo. Wekutanga ndiye wandinaye wandigere naye panapa. Ndimakomba. Humba. Vanonzi vabutawo. Ndo vanoziva kuti sekuru vapfekei, sekuru ava vauya ava vanoda zvipi, mbuya vasvika ava vanoda zvipi, ava vasvika ava vasikana vemadziva. Makwenzi ndo vandofamba nawo. Kune vaya varume vanonzi vakatemererwa nyora dzeusiku dzemamhepo dzisina kuchena, ndo vanokwesha. Changu kuvanongedzera kuti sekuru apa nepapa apa, ava ndo vanokwesha ava kubvisa nyora dzese dzemamhepo. Ndobva ipapa pana sekuru ava ndina ana mbuya vari kunoka. Ndina mbuya ava vanonzi mbuya Kopa, ava vari kuruboshwa vanonzi mbuya Kopa. Ndinofamba nawo zvekare. Chinzvimbo chawo nasekuru ava zvimwe chete. Pane makwenzi, pane zvoda kuitwa, pane vakadzi vada kutemberwa nyora, zvese pane vakadzi vada kukweshwawo nyora dzisina kuchena dzeyadzi, ndo vanoita. Touya ava vari pakati ava vane jira jena ava ndo murandakadzi wangu ava. Vanenge varipo zvekare, panoda kubikirwa varwere bota, panoda kutsvagirwa varwere mvura dzekugeza, varikuda kubikirwa mishonga, varikuda kubikirwa, ndo vanenge vachibatawo basa iroro. Touya zvekare pane vava mbuya vatsvuka ava vanonzi mai Chimugo, tinofamba nawo zvekare. Vakangofananawo basa rawo ravanobata rimwe chete rinobatwa nambuya Kopa. Saka takati vakadzi vanofanira kuti vawande, nokuti vakadzi vazhinji ndo vane matambudziko anenge achida kubatwa nemadzimai, kuti ava mbuya vachibatawo rimwe basa ravanenge vachibata, ava vachibatawo iri, ava vachibata iri, mushando wedu uchiendeka. Tochizouya panapa tina sekuru Mukombwe, ava vagere apa vanosvikirwawo zvekare. Tinofamba tese mumatare, vanonzi vamukombwa. Ongo ndofika muri kuzvidzwa muri yeZimbabwe, ndo mamiriro akaita dare. Tisati tavharisa, ndangoda kuti ndingonzwawo mamwe matambudziko avanobatsira, asi handicho chirongwa chatauya nacho chekuti vanobatsira zvipi uyezve zvavasingabatsire ndezvipi, asi ndangoti tibva tangobatanidza hedu, nekuti munhu akadaro ndoziva veruzhinji munenge maakutomutsvaga, munge muchiziva zvimwe zvinhu zvaanenge aine simba mazviri. Ndo zvaita kuti tizopedzesera takuchibvunzawo. Ndanzwa sekuru Shumba muchiti imi mamurombese. Ko nauye kuti ini ndiri kuroyiwa,
ndikuda kuti zvidzokere maback to sender munoita here? Hongu izvozvo chakaipa kumuridzi wacho tinodzosera zvakanaka chaizvo tinodzosera. Kuiva varoyi vanenge varoyiwa vagonawo kuita saTencent tisingamire nyaya yekupondwa chete kuvanenge aroyiwa. Ya ava vanenge varoyiwa ava zvaakuchenderanawo naiye kuti ari kuda zvipi, asi vanokwanisawo kuitawo saTencent. Zvichienderana naiye nokuti kana akange auya akuti nini chakaipa ndinoda kuti chidzokere kumuridzi wacho, iye ndiye anotitsanangudzira nzira dzaari kuda kuti zvandinoda kuti zvidzokere kundoda kuti zvidzokere nenzira yakadai. Isusu tinomuitira saizvozvo sekureva nekutaura kwake iye nezvaari kuda iye kuti timuitire. Ko imomo muri maTencent hamuna here vamwe vanhu vanosvikirwa imomo? Mumhuri maTencent mune vanosvikirwa, mai vacho vaya vandendinawo pedyo vaya vane vakabata Tencent vaya vanosvikirwa. Nekuti veruzhinji vaitotaura kuti avambuya ava vafanira kunge vachisvikirwa, avambuya vafanira kunge vachisvikirwa. Ndozvaita ndibvunze mubvunzewo. Aiwa vanosvikirwa. Kune vanenge vaine mhuri kune vanobata bata vari kuita zvehurombwa, munobatsira here nhau iyoyo? Ya hongu tinobatsira, katanura urombwa iwoyo tinobatsira. Zvokuti anenge ainawo mumhuri unobva ko ipapo tinoona vanenge vakaromba kashoma kuti vade kufamba pamwe chete nemhuri, zvinofambiswa sei? Ya ichokwadi ichocho, nokuti muudzinza kana mukange makarombwa kubatana chaiko vanhu vanenge vasina kubatana mumhuri, zvichiburikidza neuya anenge akaromba uya ndiye anenge achipesanisa vanhu ava, nokuti anenge achizviziva iye kuti vanhu ava kana vakange vabatana vakaisa musoro pamwe chete vanondikunda muhondo iyi. Saka anopesanisa vanhu vese, uyu achiita zvake, uyu achiitawo zvake, uyu ari kuenda nekuku, uyu ari kuenda nekuku, kuti vasaise musoro pamwe chete, nokuti anenge achitoziva kuti vakangoisa musoro pamwe chete vatohwina hondo iyi. Saka ipapo munoita sei kana vemhuri vauya iye asipo? Iye kana asipo apa, ivavo varipo ava ndo vatinoshanda navo, tinoshanda naivavo varipo ivavo kurwisa zvinhu zvake izvi. Ameno kana paichine zvimwe inini zvandanga ndafambira zvaTencent, aiwa ndofunga zvakwana. Kana paine zvimwe zvamunoda kuudza mhuri yeZimbabwe? Zvandiri kuda kutsanangudzira mhuri yeZimbabwe, vasangonakidzwa nekungoteerera nekuona zviri kuitika pana Tencent. Chikurudziro changu kuZimbabwe ndechekuti veduwe, munhu anodya sadza anofema haurayiwe munhu. Uyezve ngatigarei taziva kuti munhu haarove zvekungorova zvakunzi kuparara kwaita aiwa zvakwidibirwa zvakadaro, kwete, munhu anomuka. Saka ndokurudzira kuruzhinji rweZimbabwe kuti aiwa, kunyange ukaona vachirwa takanura murunyararo, ukaonawo kuti aiwa zvakukunda izvi, suduruka ipapo, nokuti tikada kutarisa iko zvino zvindodzokera pana Tencent zvakaita samujuru haana kurova zvakanyanya, akangorova zvishomanini nemvura yaakapa Tencent. Ndokumbirisa kuruzhinji rweZimbabwe kuti vakaona munhu arohwa zvakanyanya, atsva nemoto, aita accident, achikumbira mvura, hongu tofanira kunge tichibatsira tichinzwa tsitsi, asi mangwana anokumukira kuti ndiwo wandiuraya, mvura inouraya munhu. Saka ndokumbirisa kuruzhinji rweZimbabwe. Inouraya kwete kutoponesa? Inotouraya. Handi makamunzwa Tencent achitaura kuti wakandipa mvura yawakandipa ndo yakandiuraya. Ndo yakandiuraya. Saka kana munhu apondwa paya achifanira kunge tichimupa mvura? Ari mukati mekuyuwira akakukumbirai mvura, regai kumupai mvura, itomhanyanai kuchipatara, vechipatara vaone kuti vangamubatsira sei, nokuti mukangomupa mvura anoparara munhu. Saka ndokumbirisa kuruzhinji rweZimbabwe kuti siyanai nezvekupondana izvi, musaponda munhu zvakaipa. Yezvo nhasi unotarisai muone zvaakuchiitika pana Tencent. Pamusoro mhuri yeZimbabwe, inini ndinofamba nasekuru Shumba, kumushandi ndinobva kuMandarweni kwaChigangu, ndinonzi Vabutawo. Hongu zvitaurwa nasekuru Shumba izvi, aiwa, muzvikurudzira chaizvo,
kuti aiwa basa rinorohwa pano. Kune vamwe vanoda kubatsirwa, aiwa makasununguka kuuya muchibatsirwa nasekuru Shumba. Zvizhinji zvavanobatsira, asi kurombesa kwete. Hatirombesi ba. Wanetswa unosvika. Zvakundikana vanokususukidza waenda uri dare. Ndio mashoko andikagona kutsanangura kune ruzhinji reZimbabwe. Pamusoro imhuri yeZimbabwe, tinokutendai nekunzwisisa kwenyu. Ndini Maikopa, ndikushandawo nedare raShumba. Haiwa zvinotendwa. Vamwe vari kugutsikana uyai. Pane vamwe vasingagutsikane nezviri kuitika, asi ini ndakagutsikanawo ndichionawo mhuri yaTennyson iri pano nezvakaitikawo ndichizviona. Ndakazvinzwisisa. Neipapa dare richiri kuenderera mberi. Vari kuenda kwavari kuenda kunobhadharwa mombe dzichibuda. Asi ini ndakazvinzwisisa ndichizviona hangu. Sandokumbirawo vanoda kubatsirwawo ngavauye. Vane shungu nazvo ngavauye vabatsirwe. Ndinokutendai hangu. Pamusoro imhuri yeZimbabwe, ini ndinoitwawo Amai Shumba. Ndinofamba mune murume wangu panyaya dzematare. Ndichibatsirawo vanhu vanouya mukati memukova mabasa akasiyana siyana. Ndinongokumbira kuti vanenge vane matambudziko avo ngavauye vakwanise kubatsirwa, nokuti zvemadzidza zvinenge zvakangosiyana siyana. Ini ndinenzi Mai Chimugo. Ini ndinewo dambudziko rangu, ndine wasikana wokumvura, asi ndakauyawo kuna sekuru. Zvangu zvikutoita zvekufamba zvakanaka, kundionawo ndiri panapa nhasi ndichifambawo nasekuru kugutsikana. Vanhu musagare nematambudziko. Sekutaura kwavaita vane matambudziko vakaurayirwa hama, vane misha isiri kufambawo zvakanaka, vane manjuzu, vane zvinonetsa madzinza. Ndokukurudzirai mhuri yeZimbabwe kuti uyai mubatsirwe nguva ichiripo. Handina mazhinji ekutaura. Ndibatsirei kuimba paita chembere dzemvura pano. Shaurai. Paita chembere dzemvura pano, paita chembere dzemvura pano, paita chembere dzemvura pano, paita chembere dzemvura pano, paita chembere dzemvura pano. Makadi ruzhinji nemhuri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa vaMukombwe, ndichibva nekudharo nekudandi. Ndichifamba nematare aya vaShumba. Aiwa ndiripo bedzi pakutsinidza zvataurwa zvese mukati medare. Asi ndichikumbirawo kune imi mhuri yeZimbabwe. Chinombokusakisai mugozosvika pakupara mhosva dzekuponda. Chimbori chii? Kuongorora ndakaita ndakaona kuti kutsvaka mari, woponda munhu womutorera mari. Asi izvo zvisi ndizvo bedzi zvinofanira kunge zvichiitwa. Tsvakai mari. Hongu ndinoziva kuti imo matigere mumhuri nomadzinza mune mweya isakarurama. Ndiyo iri kusakisa kuti munhu agovharwa basa kana mhanza dzake dzekutsvaka nadzo mari. Asi naizvozvo mamwe matambudziko mufanira kuuya nayo zviri kuna vaShumba agokubatsai mhepo idzo dzinokusungai kuti mugotsvaka mari dzigotandwa. Saka dzatandwa kudaro muchitendwa nematare kuti muwana mari. Saka zvakadaro ukasvika pakutsvaka mari nekuseri kwemunhu uchiponda munhu uchiti ndokuti ndigwana mari. Naizvozvo ingozi bedzi ndiyo mhuri yamabva kunoona iya yakusvika pasiri pakuzotobvisa pfuma yakadaudzira kukunda yakwamupondera mari iya yanga iri mari doko, asi wakuzochibvisa mari kana zvuro nezvuru wotsvaka zvinodikana kuti ugona pangozi iyoyo yogokutambudza iwe nemhuri. Saka naizvozvo ngatisiyane nemhepo idzodzodzo, ngatiuye tigochenurwa tigoitawo mabasa edu akanaka asina nechekuita nekupara mhaka dzokuponda munhu. Saka ndinokurudzira kudaro mhuri yeZimbabwe idouyai mubviswe jangwa runyamwa kuburikidza nasekuru kumatare. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Ndofunga manzwa kazvataurwa, mibvunzo yenyu ndinovimba yapindurwa. Hanzi izvo it's possible kuti kana hama yako yakapondwa uchida kuti itewo Tennyson iwe kwenyu yeye, aiwa hazvinyanye kuvanetsa, vanomutsa mhepo dzacho zvotiburana ikoko. Ndozvandaigara ndichitaura kuti aiwa munyika kune dzimwe n'anga dzinozivikanwa nedzimwe n'anga dzisingazivikanwe. Pana vamwe vanorova underground pagozoita vamwe vanorova public. Asi chandoda kukuzivisai ndechekuti kune masvikiro, kune mhondoro, kune makombwe, kune n'anga dzinoziva basa radzo. Asiwo kune ivo vandataurawo mbavha zvakare. Naizvozvo
zvinonetsa hanzi nemandau yave umwe kumwe musodzi ngeziya ukabatanidza musodzi nedikita zvinonetsa kuseparata the two asi chokwadi ndechekuti kune vanobatsira nemazvo. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvatiramba tichikupai asi senguva dzese don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh